Ko baba na mai vari se hao. Nai. Baba mama dari kumuka. Api. Iyo ria. Rakatanga rini. Wakamboenda kuchipatara ere. Rini papa makamboenda ere. Saka manje modini. Dzokerai navo. Iwe handipatozivini tiri kuno izvo. Iwe zingatimbomira izvezvo ndiri kuno inini ngatimbotaura nezvana baba ava kuti zvirise tichahoinja. Saka kuri sei vana ndani avo kuchipatara zvo. Saka ngapfeka zvodziya. Alright, karise havona ruva. Wasina memona gizi. Kwa chikafu muchengetedze chikafu imi. Muchengetedze chikafu musagona njira. Asi muchinacho ere. Chikafu. Apera rini. Ahora tichangovona taurana nasisa. Hello. Ko hanzi kudiko na mai. Aiwa mai venyu mati vari kufona hanzi kudini navo. Hanzi kudini? Vanonetsa everyday vachiti dzokai kumba here. Vanoda kuuya kwachivi. Ngavauye zve ngavatsvake mari yebhasi vauye. Saka vari kuti kudii pamuri? Hanzi kudii? Anoda kuuya wose. Mukaenda hanzi modini? Saka imi moenda kumusha monotora mai modzoka navo kwachivi. Ko mari yebhasi zveiyi vati kudii nayo tihwisise. Mari yebhasi ivo havana, vanoda kuti mukwire muinde ikoko kumusha mondovatora modzoka navo. Chimirirai baba ruva vagopedze kana vapedza mogozoenda mose handiti. Baba vasekuru vari sei? Vari kufuka zvinodziya here mekuti maronda akaoperetwa anomuka zvaya anovhurika. Harisi kubuda urwa. Nekuti zvevakaoperetewa saka kana makore ariko vanhu vane maoperation anogwadza. Muvaudze kuti ndo zvazvinoita kana munhu wakaoperetewa unogwadziwa. Asi vapfeke zvinodziya vachivhara zheve yacho yose iyi nezvinodziya. Zvikanzi namai chiuyai munoya rini here? Namai venyu zvemberengwa uku makavaudza here kuti hamusati mava nemari yebhasi? Kuti muinde mberengwa zvemakavaudza here kuti hamusati mava nemari makamirira baba ruva kuti vauye? Vakati kudii? Ngavamire ngavachiporema kuramba vachiregai kukushungurudzai kuti muuye izvozvi. Mirirai baba ruva handiti? Vanouya vapedza basa hakuna kwavanoinda baba ruva. Uyai muudze mukadzi wenyu mimavekera kuti hamuna kwamunoinda. Muripo till the end.
batai chimwe chenyu ichi takurai vaudzei kuti hakuna hamuna bhebhimi. Ndiri kuno handina na bhebhi ndina zichero ini ndio vanototaririra kuno hakuna nazo ndotoita ini kuno. Unaani ko padhuze? Unaani padhuze vari kuseka? Alright. Boena mbuya, atorena mbuya. Avapyo boni. To my penya, Jehovah, to my penya, to my penya, to my penya, to my penya, Jehovah, to my penya, to my penya, to my penya, Jehovah, to my penya, to my penya, to my penya, Jehovah, to my penya, to my penya, to my Riare manangraya. Kwana blaza. Kwana blaza. Ainda fara chakula taura mune mai wa ainda fara. Nechi baby. Nechi baby. Na ainda fara chai wa. Na botu taura muna hapo. Baba kuja bata hapa pa kusaidia. Wewe mtoto kaka. Hawani. Shikati baba wewe. Baba kuwa. Akada mjadi kutoka mochaka iri kumudzi. Vato kuchenjera iri. Asina fara. Naya, ndabudu taura, ndabudu viwa, ndabudu waone. Vakusuwari mai kubaka. Chalo ida kana kapita mabasa wa manyiri. Amani manje tapeta sokufamba kabasa manje. Klasika una cementing vakamboita neflooring yakadai. Oye uko kumba. Zvakafanira nekunoku. Mitriwa zvose zvangu. Zvakada kufanana. Alright, saka iripo. Iwe chiya utende wenda kupa magurovhosi ndiri pamakungwa. Uri kushandere babari vatiudzei. Kuwa. Ari kuchicha aita pamuka makusomukoma nawo. Dai chimboto sangasa naye. Ngoma mchisanganisa. Dai sangasa naye magwa chira mvura.
noshandavo ambobvisa mafuta makuoneko unoti kudii nezvikuita pasi wasati wagwadziwa zvokunakisa kushandira gona kushandira ikushandira baba vekera novai iiteituni chimaikatone zvemaklasa unoita maklasi sikuzeni baba Jesus vai bamba, vai no Jerusalém, Jesus vai bamba, vai no Jerusalém, vai bamba, jabo, vai bamba, Jesus vai bamba, vai no Jerusalém, Jesus vai bamba, vai no Jerusalém, vai bamba, jabo, vai bamba. Bamba jabo, Zara Bedaya, Zara Bedaya, Kana Jesuya, Ajidai Daiwe, Kana Jesuya, Ajidai Daiwe, Kokoi, Zara Bedaya, Kokoi, Zara Bedaya, Kana Jesuya, Ajidai Daiwe, Jesuya. Janda, Jandira Corona, Janda, chipekera mamaski imweke guys tezombokuradza kuti vanenge vapapisi varovi handiti icho chedu chikwangwani chisainpost chekoko asachafira uyo varatidzi this thing asachapera chombomiswa chakadai vari kuuya nemo panapa atichita final touch chiite chakadai chaasete guyo gombere chakadai akure mbichana saka apa ndikini asachapedzwa pamusoro apo ndofunga pava kubvango kanya vanozokanya ka1 voachipesa distinguish asachapedzeswa then apa vanobvaisa vachiita smooth flow nepanapa pane kanhu kanofana kuzouya pamusoro apo saka apa pasati papera chose pasachapera ichi vambomira chakadai vachipinda maflow vokuzouya pano pesi uyapano pane chinhu ichi vanhu vakazoti kondomachibvacho here kozvikufamba sei saka unaudze vanhu voko uzvimiririre nhau yako handiti ochiona kurosikatensai saka chitiudza wai kupa mambotisiya chakadai ko izvi zveizvi zvazvadai izvi yapadhuza zvazvakadai muda kuzama kudii like zvichadini zvakatoperera here kana kuti kudii asimuta ko uku but apa makatopedza here
Asati mapera. Utoshalela kuti utano pakapera here kana kuti zvichazobuda zvakafanana neapa. Wozozodai. Saka it's a process. Wait lagi guys.